Mwana mai saka iwo unomuziti wakatravela. Ah, ini mwana mai hapana pa unonditaurira. Matravela andakaitaka akanyanya. Wakafamba. Ndakafamba mwana mai, hanzvimbo dzese especially tikada kutaura kunze kwenyika, hatida kutotaura kuZambia, Botswana, Malawi, South Africa, Tanzania kwese. Uchingotravela. Uchingotravela. Ah, ndaitravela madezi acho. Saka muZimbabwe munomu atotravela futi. MuZimbabwe hapana panzingazive. Tichingoti nezvina kungoti lockdown but ndaitotravela. Ndidai drive kama bonnet. Ai, varumudzi gonnet. Ora wataura iro. Eh, ndidai to drive ma awati ma gonnet wai. Saka zvekutoti kukariba unotokuziya. Ah, kukariba takatokusvika nguva yataienda tichinoita zve Lake Havasu. Katatonotora marasha iko Lake Havasu. Tanotora fish. Uchitouya nadzo nematemba aya akanzi fresh kavenda aya chitouya nawo kuHarare. Alright. Yes. Alright. Ah. Kumasvingo. Kumasvingo ndakatozokuenda ka nevarungu vangu vari palive vachida kungonofarawo zvavo ku Great Zimbabwe. Kwe kwandoti kudzimba dzematombo. Dzimba dzematombo dzemuno muZimbabwe. Chivaratidza ndidzo dzimba dza. Unotravela. Aiwa ndotravela. Unotravela. Yeah. Saka kuhange unokuzere. Mwana mai pawange ungataura kuwange kuwange ndokwataienda kandi ndokuna national parks ndokuwange ndokwakanyanya nhau dzemhuka plus kuwange chipatai kuenda taikuenda chinotora marasha. Okay. Eh, marasha tichingo uya nawo futi kuHarare koku Vic Force. Ndinzi kune mapopo mazvo kuForce manje taitozoti tiri muhange mimi tikati taona kuti haline redu rekuti tirodhirwe rakanyanya tangoti uchibva muhange ubva ngoti Vic Force ombonono mapopoma uchidi uri kuForce kwekwe. Saka makatravela mudhara. Kwese kana side reuku kwese kwakuna kwandisina kuenda. Side rekwana mutoko. Kwana mutoko kwese takatokuenda kumadomasi kumabucha kwenyu. Tichibva ikoko futi vataenda mhiri side mhiri unorisa kai. Side rekwana mutare. Kwana mutare taitopfuura nekumbada Diamonds kwekwe. Aiwa, mbada Diamonds. Ye ikoko. Diamonds. Takuenda ku Mozambique kamwana wamai. Hana okay. Takatravela. Ko kunonzi kumatemindo nuku makambokuzvika. Kuti kumatemindo kuMozambique. Eh, uchibva mukumbura ubvana kuti kumadiamondo kufish. Aiwa. Ha saka makatravela. Aiwa takatravela. Saka kuti geography muiziya ke? Hati? Geography muiziya ke? Geography ka? Pa geography ndopataito pakira tichitonwira doro ipapo. Aiwa. Matonherera anoita doro pa geography ana mai. Geography haisi nzvimbo. Geography subject.